Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Kana iri first time yako, please subscribe, comment, like, share. So ndakunzire mwenyaya guys, amaya amukona pa screen guys. Mumza guys, aichakaribatsiro vaifamba kwese vachakaribatsiro nekuda kwemurume wavo. Murume wavo vashungurudza ngasingauye pamba, ngasingagare pamba. So guys, I'll play the video then mundu dzimotaura kuti mukuzoona say guys. Please don't forget to comment guys, comment. Thank you guys for watching. God bless you. Ndinogara kugweru. Amen. Kwakadini kugweru kuri right ako. All right. Kubinga maichage. What were you looking for in Binga? Kubinga ndakaenda kuna vamwe sekuru vainzi vanobatsirawo. You are a civil servant. You work in the government. Ichokwadi. And what were you doing in Chipinge? Kuchipinge kuna vamwe ambuya futi vanobatsira. What were you doing in Inyanga? Kuna vamwe madzimai vandakadirectwawo. Murewa, what were you doing in Murewa? Kwamurewa kuna madzimai futi. Every time you get money, you are traveling. How much you left with you? Every month she's getting paid. She's going. Every month she's going somewhere. What is the issue? Nyaya, what's your story? Murume wangu andinetsa prophet. Kufamba kudaiwo kudo kutsvagwa ndigarewo mumbawo. Saka ndiye ndichingoti pandenda ndangoudzawo nzenda kwakati. Ndinoti warege ndizame ndaenda. Murume wangu harare mumba akabata mari yacho handipe vana achengeti ndochengeta ndega. But now see, if your husband is wild, you have the little that you have, you are using it traveling to Chipinge, how are you going to be able to fend for the kids with the little that you have if you are just splashing it going to Chipinge? Vana vacho vanozochengeteka sei? Vanhu vanongotaura mumagroup aya, mazvinzwa? Usateera magroups. Kwakati kwaita munhu azorapa kwakati tarisa mari yako yese kubva muna March urungofamba. Achinja here murume wako, achinja here. You have been to Binga. Haana kuchinja prophet. You have been Chipinge. Achinja here. Haana kuchinja. Now akuya 2 days kumba anditika. Ichokwadi. But muna March maitombonge muchigara mesa anditi. Ichokwadi. It's getting worse. But now still you are still looking on groups. Asikana, pane ari kubatsira zvakati. Ichokwadi zvamuri kutaura prophet kuti mugrupu zvechokwadi ndakangoona akachiro pakataura mari inenge yatauro ndinotosacrifice kuti ndiitsvage kuti ndiende. But hazvisi kuchinja. Hazvisi kuchinja prophet, ndibatsireiwo ndosaka ndauyewo kwamuri futi. You got muti in Binga for cooking. Ichokwadi prophet. Haana kuchinja ka? Haana kuchinja. In Chipinge you got muti, you were bathing. Haana kuchinja ka? Haana kuchinja. Kwakaenda kukasungwa zvakasungwa pahembe yake kunyanga. Haana kuchinja ka? Haana kuchinja prophet. Kwamurewa ndiri kuona uchigezwa murwizi neraisi. Haana kuchinja ka? Television. Zvakatoita wese hapana chakachinja. You know why your husband is running away from you? Handisi kutoziva prophet, ndibatsireiwo ndakutongochema kubatsirwa neni. Because I'm looking into spirit here. You are beautiful than some of these women that your husband is going after. Imakanaka chaizvo. Mazvinzwa ka? Ndiri kuzvinzwa. Kupfuura vamwe vanhu vandaona murume wenyu achidini. Vamuri kutochema nawo kuti vari kutorera imba yenyu. Right. The secret here is not, you don't need prayer. You don't need anything. Munyatsoteerera mazvinzwa ka? Hapasi kuda munamato ba. Mukundinzwa? Ndiri kunzwa iprofeti. Right. Achauya. Kana mapinda munyatsoteerera.
kana mapinda mumba yenye mukati yai. You are with me? Ndiri kuzvinzwa Prophet. Muimba yoye mukati yai ndida kukupa itipi. Mazvinzwa ka? Kana maakuita zvinhu zvenyu zvamunoita zviya zviyanditika? Imunobuda muchi mai wangu temboka ni mai wangu. Mazvinzwa ka? Mukuzwa zvandikutaura here? Ndiri kuzvinzwa. Mama mandikuwadza kani joko. Mazvinzwa ka? Ndiri kuzvinzwa. Go and do that. Ndo zvinonakidza murume wenyu izvozvo. Television. See. Mazvinzwa zvandataura? Ndiri kuzvinzwa Prophet. Anti ndi mofu kawa. Chokwadi. Mofu kani mofu. Go and do that. You don't need oil, you don't need what? Izvozvo chete ndo zvinonakidza murume wako. Izvozvo. Go and do that. Ndinodaro Prophet. Good. You come back to thank me. Just go and do that. Totenda Prophet. Television. See. Mwezvese zvauri kufunga chitaurirwa it's a lie. Pauri hapana mweya wokusarorwa ba. Hapana. It's a lie. You're just wasting money. Murume wako anonakidzwa nemasounds iwayo. Mazvinzwa ka? Iwayo masounds iwayo ndo anomudini? Iwayo. Bonotrya kana auya zvandakuudza izvi. Aiwa ndonoita zvamataura. Ndati munoita sei? Ndazvinzwa Prophet. Aiwa zvindati munoita sei? Aiwa zvi. Practice makes perfect ka? Ndati munonoita sei? Endai muwabatsire kuti ndati. Mawaudza ka? Saka chekupedzisira manje kana mutambo wapera munomboita flat kunge munhu afa so. Ndazvinzwa Prophet. Mazvinzwa ka? Haikona ngoti parapara munhu munoita flat kunge munhu adini? Mozomuka time. Aiwa zvakanaka. Television. Hallelujah. Amen. Mukadaro chete matopedza na mofu. Mapedza nawo mofu hawadi mupfuwira hawadi chiya. Mungapedza nyika ino muchitaurwa zvakawanda. Izvozvo ndo zvinotonakidza mofu izvozvo. Hallelujah. Amen. Vana amai action muimba yechi Yemukati. Mama action endlini yaphakathi. Vana amai haikona kutarisa pasi. Action muimba yechi action endlini yaphakathi. Ndichadzokeredza ke kupedzisira tina vana vadiki. Ndati vana amai haikona kutsikitsira. Mama lingakhangeli Umwe phansi. mupfuwira action muimba yechi